murume anohura anosemesa, murume anohura anonyangadza. Wakamutarisa kudai nokuti kasvina komunhu. Rudo rwese runopera kudzima kuti no kuenda pa0 degrees. Kana zviya zvinonzi idai varume venyu, itirai varume venyu zvidai vadu. Unowa kuti kana uyu ngaazviitire ega. I don't blame vakadzi vaya vandinoona vachita varume vavo yese hawachi, hatsvaire, haadi. Woziva kuti mwoyo wakafuratidzwa nechihure chemurume. Chiwa ukahurirwa rudo runopera kuti unopera kuti dhuu chaiko. Unenge usina kana moyo nemunhu iyeye. Vere anenge atokudisappointa, vere anenge asina trust. Vere munhu iyeye you can't rely on that person. Unenge wakungotarisa kudai. Atonzwa vanhu vanotaura nezvekuda varumeni unotohwa kutongori kubatwa uchidzipwa. Akakubata kudai unohongori kubatwa nemaoko emagirovhosi emadhodha bhini. Hakuna munhu unosemesa semunhu pinda pese. Munhu unongotsveta pese. Pedza kudaro wewe uda kumbundira iwe kana marikira. Kana kurya kuti ndinozadza mwana wevanhu wazenga. Murume anohura haabetsereki, haashandiki naye. Kana kubata hembe dzake kuti uwache kudai unohwa kuti kana dai dzawachwa ikoko kwaanofarira kubhagucha. Tasochawaridza kudivi rako wega remubhedha kudai. Ukazvisiya kwake azviitire. Kana vasikana agonopera rudo rwese kupera kuti tsvai. Zvokwadi you start doing yourself. Unenge wakungotarira. Ungoti ameno ikoko. Chero zvazvaita haiwa. I don't blame vakadzi vaya vekuti unoona utoti murume uyu haachambomudi. Aiwa. Ende kana kuti sorry vanhu vakadaro ivava vapedza kuita zvanita kana kuti sorry. Hagoni kana kuti sorry. Kana kuzvidzora chaiko murume mukuru kuzvidzidzisa kuti this is too much. Why am I doing this? Do you think it's normal? Kuti unoita vana 30 mumabushes umu. Do you think it's normal? Kuti unosta vakadzi hobo mumabushes umu. Poor man. For sake money. Tanga uchimboti mistake. Omboregerera. Womboti pamwe kuda. Omboregedza upesura unoti aiwa tsano ava ndo zvavatora ihabit. Auye unenge wachingotarisa zvino. Murume anohura anopedza love. Inopera yese kuti tsvai. I don't blame vakadzi vasingadi varume vasingavaitiri madanha achibika achiwacha anongotarisa. It's because akamupedza love nekoko kungojonga pese. Aiwa. Hakuna munhu anosemesa nekunyangadza semunhu asina discipline mutrouse make. Aiwa kana. Hapana unopesura ungoti imombe yemashanga rega inde nyangwe kwazvamukira nekwazvandoswerera hamene ikoko. Unopera chida chese chekuda murume. Because hazvibetseri munhu wacho wauinaye haadhiservi zvinhu zvakadaro. Poor man, for sake money iwewe.